Ndikutenda zvandakatirwa naishe. Ndakauya panapa ndine dambudziko rokuisa machira kunhengo dzangu. Asi pandakasvika panapa musi wechitatu ndakasvika ndikashandirwa nababa Magirazi. Ndikashandirwa kusvika pakuti vakati enda munobvisa machira iyayo. Ndakabvisa. Ndikabva pano ndisina machira iyayo. Ndikasvika kumba kwangu. Ndasvika kumba kwangu. Ndakafunga kuti pamwe zvinhu izvi zviri kudzokazve. Iko zvino ndiri kurara hope. Ndikarari hope. Ndaimuka kana natworu. Kusvika makuseni ndakuti dai 5 dzakwana ndamuka hangu. Ndabuda panze. Asi nezuro. Ndakamuka na 8. Ndikati regai ndimbonyatsorara. Asi zvangu handinamuka na 8 nokuti ndachimhanyira kuya kuno. Ndasi zvangu handamuka nekuti ndachimhanyira kuno. Ndikati regai ndimhanye ndiende. Ine makore mana. 4 years. 4 years ndichitambura. Amai vachikuda mbeu yavasichazive kuti inobva kuti. Amen. 4 years. 4 years. Munhu achirasa mbeu yaasingazive kuti inobva kupi. Amen. 4 years. Taporeswa ne1 day. Amen. Sikutora jano zimashiri pita. Kwaje munhu anoinzwa musoro saka wakapora. Sikutora nyaya yakaoma yekuti havana kuzvitenda kuti vakutobvisa machira here. Ndakakufanana baba, maona mufaro wako. Hakuno musikana kuti mundipewo. Wakawatisa. Ndenda mukwasha ndenda kugarira padhuze. Pazve zvada kuuya vana kuti mukwasha ndomanya. Haleluya. Amen. Hakuna chinhu chinofadza sekupona. Amen. Watambudzika. Amen. Ndavaisa panapa kusvika svondo. Vasabva. Amen. Kuomeserana. Amen. Ndina musikana wandakati agare panapa. Mujaindi wemamuziya. Ainzi ati mujaindi wokubuda dhimoni achiti varume vese andovabvisa mabhurugwa. Amen. Mamuziya. Amen. Ndikamuti tigara pake. Amen. Ndobva atiza. Atiza ndobva anosunga. Amen. Saka paari haasi kufunga ndakaramba ndiri kusowa. Ndatofunga. Iye Mwari auya neimwe nzira yekukunzvengesa. Amen. Iwe ubvoita musoro chigogodza. Saka hatiteedzere kuya kwamweya mutsvene kuyamo. Amen. Unoramba madhare, unobva muri ndonda pasi pano. Yekana mukaramba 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 madhare, unobva muri ndonda pasi pano. Ini nida kutenda baba. Ndine 6 years. Ndakatanga ndichableeda mino dzangu idzi. Kudzamara ropa ranzi handisisina. Ndokunowedzerwa. Ndokutanga kubuda dziwa hama dzangu. Dziwa iri rasvika pakutotesa pilo. Chimwe chinhu chada kutenda musi weFriday pandakabva panapa.
Junayu. Madokta achitarisa akati hatisi kuziva chirwere. Mapiwa hama dzangu tichiwa mubhedha ukaranda. Ndikapiwa mubhedha parere nyatwa. Ndikapesera ndakugoma ndikati aiwa ndakutisa. Chirwere chisingaoneki. Kusvika ndasvika pano ndaasi kubva muSwefuraiti. Handichabude dziwa riye rakakora. Ende mumba mangu maane rudo. Kuchema kudai kufara. Murume wangu munhu anga akashinga. Anondida. Ndoda kutenda naizvozvo baba. Ino ndolazi bus stop handichada zvekadhi. Takaudiwa pachena mweya unoyera. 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 Ikajere kupi? Iro ndere kuparire nyatwa ndakagara 8 days ndiri pamubhedha. Iri ndere kuparire nyatwa ndakagara 8 days ndiri pamubhedha. Ndikanzida kutora imongo yemubhonzo. Ndikazida kutora imongo yemubhonzo. Ndikati dokta kwese kwakusi kurwadza. Ndikati dokta kwese kwakusi kurwadza. Ndirwadza ndekuku. Kuri kundirwadza ndekuku. Kusvika vani operata kuenda ku. Iro rekuparire nyatwa akanditi hatisi kuona chirwere. Parire nyatwa akanditi hatisi kuona chirwere. NekuHarare hospital ndakatiza. KuHarare hospital ndakatiza. Tofuka rasara kabhuku kacho mupepa bhegi. Atapa bhegi ya mama uye nani? Mama mwenye hati makati. Kozoti iri ndora ndakatestwa. Chinzi ndine kenza. Iri ndora ndakatestwa chinzi ndine kenza. Zvikanzi handina. Iri ndikawedzerwa ropa. Iri ndore kuparire nyatwa kuHarare hospital randakazotiza. Iri ndore kuHarare hospital kwandakazotiza. Iri ndore kuKaranda hospital ndakaita 8 days zvakare. Iri ndore kuKaranda hospital ndakaita 8 days zvakare. Ndiri pamubhedha hama dzangu. Ndiri pamubhedha hama dzangu. Chabuda hapana. Chabuda hapana. Dzengwa kuchema kudai kufara. Kuchema kudai kufara. Kufara mamore. Unoza zvimwe zvacho anditombozvitenda kuti ndini ari kuzviita. Anditombozvibvuma. Haleluya. Friday amai vakabuda rimwe dziwa rakareba pana kubva kusvika kwaZindoga. Chitatu. Rufaro kwamo. Unorwana kupi simba rakuti chibvisa kotoni. Bvisa izvozvo. Tatu wabisa barabuda dziwa racho. Amen. Ndikati ndoke kupesira. Amen. Nasi havana dziwa. Gara vakavhara mhuno nematonje. Saka nchidai venyika ino vandipa mukana. Dai venyika ino vanditendera. Ndifambe chandiri kutumwa naBaba. Ndisazise chandiri kutumwa naJehovha. Rufara kamore.
wangu ambaye wanyira mshamba ya munora wani mwishamba ya munogara amunora ne pamunodi latopera akuda futi chapinda chitora madziwa neropa mumunhu mavo apedzane zieneza pano pasowa kuti ipere ndakazorowana resiringa kana takutora mumba wedza nharo dzandanga ndisingakwanisi zvabva izvozvo ndinotenda nemwana wangu avakabudisa ishe zvabva izvozvo ndinotenda nemwana wangu wakabudisa ishe ndatenda kudaro vaindisimbisa fambai nemunamato ndatenda kudaro vaindisimbisa fambai nemunamato pamunoenda kukoti endai nemunamato pamunoenda kukoti endai nemunamato takaenda neminamato iya tikanoteerera zvavanga takaenda nemunamato iya tikanoteerera zvakanga tichidziteerere ini ndanga ndine 2 years ndichirwara maoni ndofu asingaperi ndikaenda kuchipatara asikaoneka kunzi chii asi pandikapedzera kuenda ndikazi ndine maulcers nemaacids ndiri kumbeko kuti ndikana zuva rikange radoka ndotozoti nhasi kune makore nekurwadziwa ndisingarare nekurwadziwa asi kubvira musi wandakauya pano ndiri kurora zvekuti pano musi wandachikoro handivanzwe ndozongopatika kunze kwaedza kurwadziwa kuya kwasisira kwakabva kwapera ndinotenda musunera wepano ndotenda ishe pandakauya pano vakati profita vakati ndokuda kukupa stendi nemari yekuvakisa ndandisina kana cooperative kana mari yekuvakisa ndandisina asi kuna sekuru vangu vanoita zvokutengesa mastendi ndakati rega nditaure nawo zvandakabva pano ndakaita kumba kwavo nezvino vakasvika vakati stendi ndakupa ndakapuwa stendi kuhighland asi vakati havana sendi ravari kuda kubva kwandiri ndinotenda mudzimunera wepano hongu ishe dana yeishe vametiende kudenga nekutenda vachivametiende kudenga nekutenda vachivametiende kudenga amazachipona ramwi zikure matare rakabva nyika ino ijorire ngoma ijorire ngoma nemoto mukati nyika ino ijorire ngoma ijorire ngoma nemoto mukati nyika ino ijorire ngoma ijorire ngoma nemoto mukati ngoma nyika ino ijorire ngoma ijorire ngoma nemoto mukati. Amen. Yainzi ngoma inorira ine moto mukati sekuti vanhu vose ava vauya kuzopona panyika pano. Aiwa yainzi ngoma inorira sekuti ine moto mukati. Ndoyakabva yanzi ngoma yana yedza mupesi yainzi inotipa kutaura panyika pano. Varamuri. Ine matare rikati ngoma yedza mupesi, ngoma yedza mupesi, ngoma yedza mupesi yandipa kutaura. Ngoma yedza mupesi, ngoma yedza mupesi, ngoma yedza mupesi yandipa kutaura. Ngoma yedza mupesi, ngoma yedza mupesi, ngoma yedza mupesi yandipa kutaura. Yakazi ngoma yedza mupesi inotipa kutaura panyika pano. Varamuri. Kune matare rinenge richitaura rinenge rizwi rechinhambwe. Varamuri. Richitaura yedza mupesi pesi
yekufamba nayo izwi rematare rinenge richifamba nenguva faramuri rematare rakati aiwa tinofamba nezuva tichiriteera kana rikamira todii topfugama faramuri saka ipapa izwi rematare rinenge richitoteera munyaya yarinenge rapiwa kubva kudenga faramuri rematare rakabva rangodzama richiti tinofamba nezuva tichiteera kana rikamira zuva topfugama kana rikamira zuva isu tinofamba nezuva tichiteera kana rikamira zuva topfugama kana rikamira zuva topfugama. Izwi rematare iro rinenge chiti tinofamba nezuva tichiteera mushure mekunge ramira tinobva tapfugama. Saka vanhu vanenge vachipfugama iko vanenge vachibvunza nzira kuti iri kuendepi faramuri. Izwi rematare ndo rakati ayo tinobvunza dombo kuti tiriko chakavanza nzira faramuri. Saka izwi iro rakabva raimba richiti tinobvunze dombo dombo here dombo ye tinobvunze dombo chakavanze nzira tinobvunze dombo dombo here dombo tinobvunze dombo chakavanze nzira. Amen.